Mafaro, broadcasting from DZ Studios on Visions FM. Mbori ya Zimbabwe, makadiko zenyo. Kutubatana kwa tatu itaiko kutobatana. Kutende shoma Zimbabwe. Aita kuti mimi neni tinzwanane naze. Huchi Pasina Nyuchi, DZ Studios, Mafarochete Promotions. Chengetai. Kupapa mndezase mkomale kumachezo. Riri kwanika upamiro riri kwanika ngati maba manzi dona Zimbabwe. Ndio kutotanga kwa tatu itachirongwa nazi. Makadiko zenyu UK yakatsangwa. Dzimwe nzvimbo apa nepapapo dzikuita dzichidona chando. Ita zvekudini kozedu ngatifambe zvedu nochengetai. Mazuano rega ndikubatisei kuti vakabura ubvamidzvaitsva rinonzi kwatakabva mitunhu. Kana mboti ndikudzivisei zangwa ndikumboita reminder kuti chengetai kubva panando zvazve riri paDVD zvakare riri kuwanika vanoda kukolekta zvaumhanzi yamukomale kumacheso. Dzivisa zipo sunga vanisunga dazeni Huchi Pasina Nyuchi naMafaro DZ Studios South East of England. Vamba nengoma muri kuiteka vana veZimbabwe, muri kumabasa here, muri kudzimba here, muri kutibata muri papiko nhazi. Tizivisa bhururo akadhiniwa zake asina chekuita chaangakwanise kuita. Bhururo aneka live kasiri kumuitira zvakanaka mupelenge radio www.visionsfm.com. Chirongwa Huchi Pasina Nyuchi chatinokuigira idzi changuburwa dziri kupisa maprinters malatest nekukuzvisai dziri kuwanika pamakete. Tosumudza Zim Industry yeZimbabwe, totenga maoji chete maoji muimbi nechikwata varane kurarama pamwe chete nemhuri dzavo. Kudaira kuti kwese kwama kuti bata muri bata zvakanakisisa. Daplino Muchama Tambanazo Sino Peña Tamu Trasa Ghetto. Chizotenda vatezara vakakuberekera mudzimai wako gara naye amai vevana vako wakabereka. Madzimai mozotendawo ana amwene nana adezvara wekukuberekera murume baba wana wako wauinawo iwavo kudanana chete mudzimba umo.
Mafaro, broadcasting from DC Studios on Visions FM. Sapuko magarira munzwa sapuko. Zivisa sipo. Itakurudunura kwa rada nurangoma. Uso Friday weka panguwa zino. Huchi Pasina Nyuchi, TZ Studios, Mafarochete Promotions. Wari kutibata wese no kuchinga midzai nemakwana dzia. Nyangwe zvadzo UK kudona snow. Ayiwa. Makadi Zimbabwe ndokutanga kwataita nhasi chirongwana mugoma Alec Machezo. Chikwata cha orchestra mberi kwazo kubva paalbum ndezvazve riri kuwanika album iro riri. Kana pa DVD zvakare unoriwana. Kambo kanonzi Chengetai. Kuchengeta mudzimai, kuchengeta murume, kuchengeta vabereki. Pamberi nekufara Mafarochete naMafarochete Studios live broadcasting. Chirongwa Huchi Pasina Nyuchi chamunonzera Mafarochete Promotions. Kubva ku TZ Studios kuno kunyika yemambokadzi kulanzo. Chirongwa chatinokuinzira upcoming artists kukuzivisai dzimbo dziri kuwanika, kukuzivisai my latest releases. Madzinzwa madzifarira mobva matenga motenga ari maOG tosumudza vaimbi veZimbabwe. Mobva masimudza kuti mhuri dzavo dziwane kurarama pamwe chete nechikwata. Tovotanga zvedu negospel segment. Jane Roga kubva paWickham muUK munomo. Ndapinda paubhamu rakanzi muna matono Simba riri kuwanika ubhamu iro riri. Kana kuti munogona kubatana naye Jane Doga paFacebook page pake. Kana manzwa kufara muchifarira ubhamu iro riri. Album rinonzi Reflections murangariro. Riri kuwanika riri paOG chete. Kusava kuda kwangu wasikuwe kuda kwenyu. Kusava kuda kwangu wasikuwe kuda kwenyu. Una mato une Simba
Brand new releases with Mafaro on Visions FM. Shesuna vadzidzi vake vanoenda chimwe chinhambwe Peter James naTony ovatora chimwe chinhambwe Tarai munamate iye woenda chimwe chinhambwe Kutembera Mwari Baba ariwoka kure nevamwe Vadzidzi vanorara kumatadza kurindira neni Dai munamate kuti musapinde pakuyedzwa Mweya unoda sinyama yakaneta Kombe uyu ngaufure asi kusava kuda kwangu Kombe uyu ngaufure Mwari kuve kuda kwenyu Kusava kuda kwangu asi kuve kuda kwenyu Kusava kuda kwangu asi kuve kuda kwenyu mujayo ukaira mazwano kune kajokosi ikajokosi ngari kutenderera anzi tanyero wakakandwa mudanga reshumba dzakaita kusnifa dzikamusiya akadaro kurakidza masimba esho mazimba woze pana samanyika ane kajoko kari kutenderera sidiro rakatakura 10 tracks kubva kuna jendoga reflections murangariro munamato nesimba kurerutsa zvinorema wakaremerwa neiko zvako munamato is the answer vazhinji chirongwa chino makuchiziva kuti chiripo pakukunzira idzi changuvurwa dziri kupisa uye upcoming artists vatsva vari kusumuka paZimbabwe pavaunza pachironga manzwa manzi dzawo madzifarira mubva matenga ari maOG Zim Music Industry yeZimbabwe yobva yaramba iri pamusoro-soro tosapota vaimbi vedu. Let's put Zim Music on the map. Munongoziva kuti zvinhu zvese zvine system, zvine organization, zvine order. Saka tiri kumbofamba zvedu negospel segment musi Friday mangwanani
kuwa ziri pana minute after 10 muno mu UK kwamuriko kwedrama hours ekumberi kana kumashure endoka reflections marangariro 10 tracks pa CD rorere jendoka munogona kumbata pa website yake zvakare www.jendoka.com kana kuti pa Facebook page pake mubva manzwa kuti album irori CD rimungariwane sei kana marifarira ne 10 tracks sunga wani sunga dazeni mrewa zviri seigo DJ Munzwa It's my season, praise out kama Pastor Prince Mafukidze mwana wa mambo You wonderful God Kambo kanonzi wonderful kandatora pa album iro rinonzi Real Prince Praise out kama my season Mwari wakanaka izvi mafelaze Mtapirirwa zvako nengoma Mozo Friday tomokudza Mwari Brand new releases with Mafaro on Visions FM. Idi Thomas zviri sense pa Lincolnshire apo hata kuzwa kuti kutani watereri wakuru ndio mumwe watereri vakuru pa Visions FM zviri seiko my sister takagara tese kumfakose live mfakose kuri seiko ku Lincolnshire ugotete Idi Thomas thank you very much for tuning in unogona kundibatisa zako ndokupaka big alone ika ndibata pa Visions FM Facebook page papo kango nditi mshamara ndeyibe andova ndaresponda chobo kana usinganete mwane kuti zivisa kuti uri kupi zako unobva watibatisa kuti uri kupi papo zobva zanyazoita wari kutibata vese munodadisa welcome to the show Huchi Pasina Nyuchi Mafarochete Promotions latest mambibva dzisati dzamonzwika dzimwe dzacho album inonzi praise out kama my season kuva kuna Pastor Prince Mafukidze kamba kanonzi wonderful God you are marvelous you are adorable album rakatakura 10 tracks riri kuwanika pa OG pa original chete
wanofaradza chitendero. You need to have this one. You be blessed, you be blessed. Muna Mafaro pachirongwa Huchi Pasina Nyuchi. Mafarochete Promotions avasikumira. Takaita kugukuchira dzichangoburwa mbibva mpishi chaidzo. Chaunoda manje kuti watapirirwa nenhepenyu rozivisawo vamwe kato takawanda toita chuni takawanda. Kukuona izvangu message yenyu kuti bata. Thank you very much, very much stereke. Chando achasikuita kurikuita kuchitsamwirira kuchimbodona to snow chimboita kamhepo asi zuva kona. Mopfeka zvinodziya tidi vanhu vanozonopinda kuhospital uko mabatwa nenyumona pneumonia naika. Magari Zimbabwe Visions FM tokonzereza. Muzita raJesu ndo alupamana bada kuva kuna mugoma badi romuchatuki. Mugoma badi munokwanisa kwabata zvakare pa Facebook page pavo moba manzwa kuti mungawane se album ravo irori. Nyaya yacho ndeyekuti yatidi kuti titenge mudhosvo yekutengeswa muroad kana kupisirana. Amudoziva kuti panobuda album panenge papinda basa hombe chairo. Vakomana avo vanenge vachinobhadhara mari chaidzo kubhuka studio, kubhuka recording, vanobhadhara per hour. Saka it's not a joke ukaona album yabuda. Kamba kana nzi ndishambe ijezo ndiri mutadzi inini bvuma kuti uri mutadzi naze Mwari vanokushamba. Mukoma badi romuchatuki. Brand new releases with Mafaro on Visions FM. Rain, Chiwarawara, say thank you very much for coming into the show. I say Mori, Pariseko Palanza, and the song Moria Popa Kona Popa Clapham Junction around that area. I'm sure I did not more pots. Zid say it was a Kings who go Kings Hospital Naga. Pokum Soro go Popa Konabo. Thank you very much for tuning in. Zuwa rega upenyu wako unoda kuti ngokumbira isho masimba wako vhenekere vafambe newe. Ufamba wakangokuchengeta ugara wakachengeteka.
ngawani ku Zimbabwe maizvi isa jurahoro kutenderedza misha yenyu. Unoda kutsvaga jurahoro kubva kuna isho maZimbabwe ukuchengeta mabasa mukufamba motorway pese pese pauri ugara wakachengeteka. Kukumbira kushandurwa mune tumwe tutsika twaunoita tokuti wazotorwa nhasi unogona kunotadza kuwana umambo kudenga. Akaizotenda wako kudza Mwari izvo maZimbabwe izvo vokuvhenekera vokushandura. Kamba kari kubva pabhama kanzi muzita raJesu pati muchatuke. Gamba kanonzi ndishambei, wash me, bath me. Unogona kutsvaga zita raunoda kuidza kubvisa pana kuti kana usingazivi kuti kushamba kunoita sekushamba kugeza tumwe tunhu tunonamirira pamwiri. Kuna vari kutibata vari kupinda pachirongwa. Thank you very much. Muna Mafaro Huchi Pasina Nyuchi DZ Studios. Chirongwa chamunonzora Mafarochete Promotions kuda kuedza kusimudza mhuri yeZimbabwe. Ndiri kutaura zvangu vaimbi veZimbabwe vanorova ngoma dzinotiita kuti tiende pamusoro-soro. First segment yechirongwa tinomborova negospel. Gospel dzine mainstruments dzine magitare like magitare mabango. Every second, every minute, every hour, every day. Kamba kandatora kanonzi every day zuva rega kubva kuna Ana Zengeya and the Completions paubom rakanzi Even Sings. Every hour, every day, every way, Lord. It's all in your hands. Zuva rega riri mumaoko emenyisha maZimbabwe 13 tracks raubom ipapo. Brand new releases with Mafaro on Visions FM. A day is like 1,000 years, 1,000 years like a day. Oh, it's all in your hands. Every day is in your hands, Lord. Every day, oh Lord, keep me in your hands, Lord. Every day, each and every day, oh Lord, everything's gonna be alright in your hands, Lord. Every day, Lord, in your hands. Thank you, Lord. You keep me in your hands, oh Lord. Every day in your hands. Everything's gonna be alright if you're in control of my life, Lord. Every day in your hands. Zvinhu zvese zvinokufambira zvinokuitira zvakanaka ukange uri kutanga zuva rako uri munazhe. Asi parinotanga zuva tinogona kutanga pamwe jete, vamwe tinogona kutadza kuzoriona. Toda kufamba munazhe.
matter of time, all life is in your hands. You tell the sun to rise, and you tell the moon to come out in time, in your time. You command the seasons to fall into place, and winter and summer obeys. You hold all the waters in the palm of your hand. Oh Lord, is holding your hands. We can never stop the time. We can never wind it back. We can never create some more time. We can never stop the time. We can never, never wind it back. We can never create some more. Now sing it with me. I abide in your hand, Lord. Every day. Kambo karikubva kunana Zenge and the Complicious kambo kanonzi every day zuva rega rega ishe masimba ose riri mumaoko menyu. Each and every day is in your hands, kubva pako pamurakanzi Heaven Sings apo murine 13 tracks tinongokurudzira OG chete, tinotaura zvine original kana voice rangu riri original harizi remudhozo. Kana tikake uchitotanga kusitotanga kutotaura neni so unobvaona kuti hazviri kumbosiyana. Saka ikona kuti unotenga mudhozo original riripo. Ngatitsvake ma-OG tisimudze Zim Music Industry, totsikira vaimbi vedu veZimbabwe. We need to be proud to be maZimbabwe. Temusambo wedu weZimbabwe. Zvinoimba zvangu kuti muri kutapirirwa nengoma. Release. Mukoma Betgatsi and the orchestra mavambo azvo kubva pavambo vamijaja inonzi kufamba munazve ndiko kamba kandabva ndatora zvakare. Bata masoko acho zako wega. Unomuka nhasi ona zuva asi unogona kutadza kupedza kuriona nekuti unenge wabvutwa narovho. Kurudzirana kufamba munazve. A brand new release. Shamari tenda mwari wako na muchengeta. Shamari tenda mwari wako na muchengeta. Kuva mukutanga magore kusvika rapera komana. Kuva mukutanga magore kusvika rapera komana. Kuva mukupona mazuva kusvika ranyura vasikana. Kuva mukupona mazuva kusvika ranyura vasikana. Nyasha, nyasha, nyasha dzaishiwa. Nyasha dzaishiwa. Zvinoitika musari mwechete zvakawanda. Kubva mukubuda kwaro kusvikira ranyura. Zvinoitika musari mwechete zvakawanda. Kubva mukubona kwaro kusvikira ranyura. Mumwe anoriona badzi mukubona kwaro, mumwe anoriona chete rinobuda. Kuzosvika mukunyura kwaro anenge abvutwa nerufu. Mukunyura kwaro anenge abvutwa nerufu.
nerufu vakatisiya album riri kuwanika rakaburwa manje album itsva riri kubhiza kufamba munaje orchestra mavambo azvo vakatungamirwa namukoma Albert Gadzi. Fambai munesu kani, fambai nesu ishe. Wakunzweri munamato, fambai nesu ishe wangu, nekuti mukatisiya tinobvutswa nerufu. Kubva papa michaisa inonzi kufamba munazhe, mukoma Alberto Gadzi, orchestra mavambo azvo. ndasipira kuvuga mandichina matandi chikumbira kunaishe fambai munashe vana baba fambai munashe vana baba fambai munashe vana mai fambai munashe vana mai Dosa tinoita mse Friday morning. Tiri pa segment ye gospel pachirongo Huchi Pasina Nyuchi. Kudzinya kudya shumba yedenga album idzetsva yakabura. Ndatora kambo kanzi watakura kuipa Jesu. Wakatakura kuipa kwedu kwese, wakaenda naye napo pa mchinjiko. Iwe nenini kuti tive takasununguka takacheneswa kubva kuzvitadza kwedu kwese. A brand new release. Brand new releases with Mafaro on Visions FM.
new release. tapirirwa zvako ichirwa zvakanaka nasimuse Friday kudzinya kudya kubva papamwe chaicho yakanzi shumba yedenga gambo kanonzi watakura kuipa jezo tiwe neinini tiponeswe tive pano nhazi tiitirwe zvakanaka tione zuva ranhazi ndichabva ndazombobatanidza dzimwe mbiri dziri kutaura nyaya imwe chetezo yekutakura kuipa kwakaitwa naisho mambo jesu kutakurirwa izvozvo kutakurirwa zvakaipa zvedu zvese kukurudzirana mhuri yeZimbabwe kuti tingotsvaga maOG chete maoriginal tisambotsaga zvimwe zvinhu zvisiri maoriginal tosumudza music yeindustry yeZimbabwe pamusoro-soro. Promises chikwereti ndati ndichambobata mbiri dzimwe dziri kutaura nezvekutakura kuipa kwedu kwakaitwa najezo wakaitakura kuipa kwomunhu wese akanoroverwa pamutsinjiko. Pastor Innocent Mrevu watakura kuipa jezo. Album oro rakanzi Zimbabwe Praise and Worship Songs rine 10 tracks. Pastor Innocent Mrevu.
Zimbabwe praise and worship songs kuva kuna Pastor Innocent Mrevu ndopandatora kambo watakura kuipa jezo uchidzirowa zvako izi uri pa difficult time pa very nguva yakaomesesa zvino unongoerekana uri kunzwa mwoyo wako uchingonyorovera uchinyararadza mwoyo wako unenge uri kurwadziwa patambosinza musambo takusiya dzine magitare takupinda mune dzepostora tapromisa ndati chabata mbiri kake chitatu kari kutaura kutakura kwekuipa kwakaitwa naisho mambo Jesu chikwata mwenje wedenga kuva paupa mufambai mumweya Brand new releases with Mafaro on Visions FM. kudaira kwangu kuti muri kuitirwa zvakanaka mufunge muchirwai zvakanaka nekuti Mwari anogara akangotiitira zvakanaka isu ndisu tinombopotsa apo nepapapo chikwata mwenje wedenga mfambai munazve
album rakanzifamba imumweya watakura kuipa Jesu. Jombo famba nechitendero pane rimwe gia. Mukoma Amosi Mtatiwa and Sabatara Apostori kamba kananzi kuparidza shoko kubva paobama yakanzi zvakanaka kuparidza shoko rine 8 tracks. Iwe kuparidza shoko kwakanaka kane. Brand new releases with Mafaro on Visions FM. Zvakanaka kuparidza shoko. Zvakanaka kusiya chitema. Zvakanaka kusiya chitema. Zvakanaka kusiya chitema. Zvakanaka kusiya chitema. Zvakanaka kusarudza Jesu. Zvakanaka kusarudza Jesu. Zvakanaka kusarudza Jesu. Zvakanaka kusarudza Jesu. Zvakanaka kutaura idi. Aikona kungoita munhu anozikanwa kufrema uchiwedzera nyaya dzausina kuziva unge uripo. Pane vamwe wekuti akanzwa nyaya kana akuzoitaura anoita kunge ndiye angari first on the scene. Zikanwa kuita munhu anotaura idi chokwadi nguva dzese. Zvisiri zvako usazotaura kunge wanga uripo ndiwe wakazviona. Mukoma Amosi Mtatiwa ndisabatara wapostori kuparidza shoko ndozita rekambo kamba kubva paalbum yakanzi zvakanaka kuparidza shoko. Brand
Chakanaka kufamba naye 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 wari kutibata wese. Thank you very much. Muri pachirongo Huchi Pasina Nyuchi na Mafaro DZ Studios. Chirongo cha munonzora Mafarochete Promotions. Ati tiri kufamba nedzechitendero pane imwe level. Notanga ni level ine ma-instruments pachirohwa magitare, madrums. Tozopinda pane dzinorohwa dzisina instrument maoko nehosho kana dziripo. Chikwata Apostolic Melodies. Jesu tsime rangu kama kanonzi tsime rangu hapana chandindocha inini. Kamba karupa papa rakanzi Eloi 9 tracks papa mi baba iwe. Let's put Zim Music, let's be proud of our own music. Waimbe wa Zimbabwe wazi kumira. Mafaro, broadcasting from DC Studios on Visions FM. Kuva album Eloi Chikwata Apostolic Melodies album rine 9 tracks kamba kanonzi tsime yangu bako rako ndora unohwanda kani chingwa chako ndo chaunodya kana waita nzara mumvuri wako ndo waunohwanda kana kunze kwa pizza ndo central heating yako yaunodzirwa nayo kana kunze kwa tonhora akunaka kwakaita shomambo Jesu ndotenda Mwari kuburikidza nemwanakomana wavo Jesu Kristu
Wanokudzirira mutsembo dza Satani. Wanokugadzirira tafura pamberi pemhando. Riri pa OG Cheta album iri. Ari kuti bata weze ndinokuchingamidzai nemaoko anodziya nyangwe kunze kuri kudonha snow. Akwatonhora wera. Unoda kuisa kofi neti musazonyanya shuga. Shuga iri kukwadza inokwadza shuga. Bachitenderano chimbosvika ine pano kutitirura chimbosvika ine pano kutitirura chimbosvika ine pano kutitirura bachitenderano chimbosvika ine pano kutitirura chimbosvika ine pano kutitirura Bachitenderano chimbosvika ine pano kutitirura chimbosvika ine pano kutitirura chimbosvika ine pano kutitirura vana vaungana iche chimbosvika ine pano kutitirura kupinda kwandaita paubhamu kutadza kwenyama chikwata mubatanidzo wachitenderano Apostolic Church in Africa agambo kanonzi chimbosvika ine pano baba komborerai vese vatereri vakateerera panguva ino waitirei zvakanaka chimbosvika ine pano kari mungoti bless aisha mazimbabwe mubatanidzo wachitenderano Apostolic Church in Africa. Album rakatakura 6 tracks. Brand new releases with Mafaro on Visions FM. Takatenderana chimbosvika ine pano kutitirura chimbosvika ine pano kutitirura chimbosvika ine pano kutitirura takatenderana chimbosvika ine pano kutitirura chimbosvika ine pano kutitirura takatenderana chimbosvika ine pano kutitirura chimbosvika ine pano kutitirura chimbosvika ine pano kutitirura nyika inorema chimbosvika ine pano kazhinji mukati meupenyu hwako unoda kukumbira izvo mazimbabwe kuti vangokuitira zvakanaka nguva dzese. Unoda kugara uri munamato nguva dzese. Ndicho kachabva kaita kambauke kupedzesera pa gospel segment yatanga tinayo muzuva ranhasi. Kubatanidzwa chitenderano Church in Africa chimbosvika ine pano. Nyika inorema chimbosvika ine pano kutitirura chimbosvika ine pano kutitirura akambo kari kubva paubva ikanzi kutadza kwenyama. Nyama inotadzisa zvakawanda izvi. Kupa unozonzwa umwe ari kutaura kuti nyama nemweya wangu zvinorwisana. vana vatambura chimbosvika ine pano kutitirura chimbosvika ine pano kutitirura chimbosvika ine pano kutitirura vana vatambura
vatambura chimbosvika ine vatambura kutitirura vana vatambura chimbosvika ine vatambura kutitirura vana vatambura chimbosvika ine vatambura kutitirura Brand new releases with Mafaro on Visions FM. vana vakumbira chimbosvika ine vatambura kutitirura chirongwa Huchi Pasina Nyuchi chamuri kuwana kubva ku DZ Studio South East of England mulanzo chaimo matiri kutefenyora tiri mumanzo Zimbabwe wobuda mu DZ mu London. I'm so happy, very very happy kuti Mwari wandiitira seshamiso nazi. vana vakumbira chimbosvika ine vatambura kutitirura ndanga ndamboporomisa promises chikwereti ukanga une credit card usazochishainira uchiti une mari chikwereti ichocho saka usautombotivhairira ako nemacredit card. asi nyaya iri panapa ndikuti ndapromisa ndikati kana kandoke kupedzisera asi favor goes by what kupedzisa mega vana vaungana ishe chimbosvika ine vatambura zvichaitika ndezvekuti ndicharova kambo kekupedzisira kana kakangopera zvakana wabatwa nevakuru vakanga varequesta ka zvido zvenyu kunyanya mukomana richitiza muri seseko paolderslade apa makasimba here namaiguru mukoma ranga chironda zviri seiko kumusoro Coventrygo pese chenyu muri kutibata. Thank you very much. Muna Mafaro sunga wani sunga dazeni vana vakumbira chimbosvika ine vatambura kutitirura album kutadza kwenyama rine 6 tracks kubva kune chikwata mubatanidzwa chitenderano Apostolic Church in Africa. Baba chimbosvika ine pano kani tiwane kuchengetedzeka zvakanaka, tiwane kupora, takumbira izvozvo. Mhuri yanzwa zvirwere, nzara aizotishanyiraiwo kana ichisewo mazimba oze, tiwane kupora. Toda kurarama izvozvo. Jesu muponesi, Eushadai, Jehovha Shama, shumba yaJudha, riri kwanika paoriginal chete. vana vatambura chimbosvika ine vatambura kutitirura vana vatambura chimbosvika ine vatambura kutitirura kudahira kwangu kuti muri kukomborerwa muri Zimbabwe, tikuitirwa zvakanaka musi Friday musi wechishanu. Amai kumuzha mune makereke, madzimai mazhinji anonga achienda kuchishanu kunorumbidza Mwari vari madzimai chete, boka remadzimai.
Farre nepenyuro farre chirongwa farre mshamarari nepenyu ndenyu Visions FM. Mpaka kupedzisera nazi kubva papa mufaro wangu ndakamborova mufaro wangu zakare last week. Vazhinji mukandibvunza vakati ko Tetolinda marowa ziri kufamba zemazana ndikati aiwa nyowani iri kuuya. Iwe kunaka kwaMwari zvakunoita manje ndekuti nandi kutaura zvangu navo kuseruko vakabva toniti mushamarari ndakapedza kurekodha yasara kubuda chete. Ndikati thank you very much my sister. Ndobva ndakuunzirai no yangu Tetolinda marowa. Thank you very much my sister. Nilikuwa upamazili pa oji chete on Visions FM. Nilikuwa nikariri pa original chete upamiro riri. Kune wari kudawa album mufaro wangu batayana ina tete nditete wangu kasi my sister. Ekuti takatengwa ne ropa ra Jeso. Mukavabata pa Facebook yavo Olinda marowa mukangosecha chete mobva manzwa kuti album iyoyo mungaiwana sei. Mufaro wangu ine 10 tracks denga rinoita kunge richazaruka kana tarowa dzakadai idzi. Album rese rinokomborera you be blessed. You need to have this album pa collection yako gospel music yauno collector. Sotenga riri OG original chete ndo ratinokurudzira original. Sotenga rinopisirwa momba kana mudhozo unotengeswa murodi. Teterolen munodani. Thank you very much for tuning in. Wese message zenyu muri kubata muri kokoko muri kunzwa masaizai ndepenyore kusvika kwa muri zvakanaka. Visions FM tokonzereza. Promotions Huchi Pasina Nyuchi. Chiesa choupenyu hwako Ishe Jesu Kristo. Inzwaiwe kandi denga touya denga. Adzongoona kuti denga rangosvika zaro tabva taenda. Brand new releases with Mafaro on Visions FM.
warinzwa here soko kana unamata ubva wazonamata mumweya nemuzokwadi kana kungonamata woita kunge munhu ari yoyo kuti wabata izvi ivo mwari vanoda munhu anogara muna ivo ogara muna iwewe. Ubva muri 10 tracks mufaro wangu kubva kuna Tete Linda Marowa. Unoda kuriwana kani nekuti unokomborerwa. You will be blessed day in day out. Azvikwanisika kuti ndirove 10 tracks dzese paubva panapa, asi kana wakutoda kuti urinzwe kachitsvaga riri original chete ndinokubatisa kuti haumbozofunga kuti ndakakutaurira zvisiriso nekuti unokomborerwa. Tiko kapakaita kamba kanga kupedzisira pa gospel segment mukati mezuva ranhasi. Topinda mune zvimwe. Thank you very much my sister. Akunibata zvavo vari kuharare chaiko wakati mushamarari. Thank you so much. Tinotenda nebasa ramukuita ndikataiwa tendayo Mafarochete Promotions. Vanokuudzirai dzimbo dziri kuwanika uye coming artist kubva paZimbabwe. Let's be proud of our Zim Music. Visions FM tokonzeresa. Now, time for something a little different. Pachirongwa zvakare na DJ Mafaro vachitipakurira Huchi Utapira Huchi Pasina Nyuchi kubva kuDZ Studios paUK. Ngatifarei. Tomborovaka dzisina mazwi, zvinhu zvese zvinoodha. Tofamba nemainstrumental chete. Mandobatana chiti rova free dance kana uchida kuimba ako masoko kana uchida kurova dance yako kuni vaiperekedza muchato pane paizodedzera kunzi time for free dance. Mana yondo sisa vanenge vachichema ipapo isana Mafaro waiona gumbo richirova gotsiri musoro chienda pasi makumbo mudenga takurova free dance chiperekedza muchato. Time for free dance, instrumental chete, instrumental segment. Kupinda kwandaita paubva reverse deal. Sulu mani chimbeto. Instrumental version kambotorai.
mkoma adi maya Monyadiwa ziri say thank you very much for tuning in. Kubaraka ya daseka zakukuru daseka. Tapilikuwa sakore ngoma Visions FM tukonzereza. Dedza sipo Azukaona zako tsuro akarara manhede yosamudherere nekuti anotemba speed tsuro kungwara zvake asakumbomona akakwira mumuti. Papa reverse deal Sulu mani chimbete mkoma Sulu sei mazwana wakabura album rinonzi syllabus asi ndadzokera pana reverse deal ndikatora ka instrumental kambakana nzitorai iwe unozodaiko zvako iwe. Thank you very much muri kutibata akono chando chadona chiri kudona chando kupwititika chaiko chapwititi chechando
zoreva kuti vari kumabasa kumuda kusenza muchidzirwa ari kuenda kufamba mupfeka zvinodziya. Tiri pa instrumental version pa segment yedzema instruments chete chete. Kambo kanonzi Ndikundikane kari pa instrumental kubva pa Mutenda Jaindoka. Manzi dzese dzamuri kunzwa panapa dziri kuwanika dziri pama OG chete chete pama original. Kutenda we Mafarochete Promotions vanotiunzira chirongwa Huchi Pasina Nyuchi musi Friday wega wega. Mukoma Prosper vari kundibata vakati mushamarari, thank you very much. Tese ndiri pa graft zvangu manodadisa kani, thank you very much. Vese vari kundibata Mafaro sunga vani sunga dhazeni mainini natisekerera mainini ndikumborova zvedu dzisina mazwi kuratidza kuradanura kunoitwa ngoma navanhu veZimbabwe. Be proud to be Zimbabwean and be proud of music. Be proud of your music. Let's put the Zimbabwe music industry on the map. Vamzorozoro. Let's support our artists. Vowana kurarama pamwe chete nembori dzavo nechikwata chese chese.
Hambo handikundikane Jane Loka Gopapa Bomtenda Rilikuanika Pasegment yedu yatikumborova zvitu dzisina mazwi kuratidza unyanzvi hwevana veZimbabwe vanokwenenzvera ngoma kuradanura musi Friday zviri sei vari kutibata Mafarochete sunga wani osungirira dazeni kutenda Mafarochete Promotions kuti unzira mafaro engoma hanzi sadza pasina hupfu nzungu pasina dowi Huchi Pasina Nyuchi Sun Jam pasina zvinogadziriswa Sun Jam yacho chiri kufamba sedu mpichana chipinda mudanger zone kupinda pao pamupresoni ndatora instrumental version kamba kanonzi makorokoto zizive kwamutare agata murodzwa Mafaro, broadcasting from DC Studios on Visions FM.
apa ndipo pandinenge ndichiti zangu unogona kuisa mazwi ako aunoda freestyle free dance pamuchato payo waizoona zvako ana mukomana richitiza vakutova free dance vakaisa maoko muhomwe kudai kabhachi kachinzi pesi nekokoko kuisa zvaunoda masoko ako aunoda pama-instrument of versions ndio patiri chikuwa ino nguwa ino Visions FM tokonzereza Huchi Pasina Nyuchi ulujosingela nyose munokwanisa kundibata ku Visions FM Facebook page pedu ndiri live and direct ipapo vanoda kuita chat nani kamba kananzi makorokoto instrumental version kubva paalbum press on agadzamurudzwa kubva pamudhare ndinoima kuti nhasi tichafamba tese kusvika chirongwa chapera svondo rakapera ndakatambwa 10 noti magezi akandirova 10 noti magezi mukoma Daniel Moyo in the hope of glory Jesus because you live instrumental version yacho kubva paalbum Jesus Christ
Broadcasting from DC Studios on Visions FM. Kambakar kuva album Jesus Christ, Mukoma, Daniel Moore and the Hope of Glory. Jesus Because You Live, instrumental vision yacho. Sonia Kumzi, thank you very much. Ziri say Copa Manchester. Biggers, what says all biggers, thank you very much for tuning in. Thank you very much, Mukoma Daniel Moyo. I come back to Sarah, gospel instrumental versions. Karkuvakuna fortunate mujiti and the Foxfire. Kubatana, togetherness. And it my togetherness. Makadiko Senyu Friday.
teteroreni munodani vari kuti bata zavo vakati mishamana ndiri pabasa zvangu basa riri kufamba takateerera zvedu panhepenyuro yevanhu Visions FM. Mukomadi Maya, thank you very much Stereki. Ava kutaura kuti hai niti kusipakwa zvangu spakirwa. Thank you very much for machunzi mushamarari. Ndikati ko ndozozve ndozvacho zvatakabarirwa isusu. Takabarwa takapfumbata chipo chekufadza mhuri yeZimbabwe. Mimi kana muchiita chunini soka tinobva taita kutamawara kuita penga udzoke chaiyo. Thank you very much Mukomadi Maya for tuning in. Ndinozviziva kuti muri mabigazi pakuteerera nepenyoro. Ndinodada nemi. We are proud. Kuita proud chaana proud. President zeze ma DJ pa Visions FM vese vanobva wana proud vega tese ana p kuti tinodada nemi muri Zimbabwe. Thank you very much for choosing Visions FM. Kana wakateerera zvako chinzwa zvako kuti unokwanisawo kumboshambarara zoga kuti bate ka visionsfm.com wobata admin yacho admin@visionsfm.com nombobatsirana kuseri kusvika zvanaka. Isu ana Mafaro tina kumbotanga takadai izvi. Nerimwe gore ndichakuisira first show yangu. Haime munorara mese kurara chekubhidhiri kurara. Gambo kubatana instrumental version kubva paalbum inhoroondo Fortunate Mujiti and the Foxfire. Album rakatakura 9 tracks. Tinofamba nema OG chete original. Koka pakaita kambo kangu kekupedzezera muinstrumental segment. Now, time for something a little different. We are one Mafaro wezerwa moto iwe. Ende hauzomboda. Aiwa. Nawo DJ Mafaro patize tizvikari. Sakomana
kubvira panguva dzino dziri kuti 11:45 kusvika na 1 o'clock muservice style maletese kega tafura chikamu chino na mukoma sulu mani chimbeto kubva pa musyllabus ndatora kambo kanonzi ndoga nguva ikakwana ndorowa pasi ndega andina kana muperekedza anoniperekedza ndoga ndositare kambo famba nengoma A brand new release. tina nyati vanibata zvawo vari paZimbabwe chaipo chaipo vakati mushamanari marovera acho amuri kuita soga kana ZFM aisvikepo ndikataiwa tinokwikwidza nevakanga varipo tinopfuura tingaita seizvedu apo pamusyllabus rakatakura 8 tracks sulu chimbeto orchestra dendera kings ziri sei kakoma zulu munoda kundibata kuseri mimi ndine nyaya nemi riri kuwanika pa OG chete pa original musoro unenge wakuzorohwa apa wabata vari pa stage
vakaenda uko avona dendera riri kufamba kubva pamusila pazis mukama Suleiman Chimbeto orchestra dendera Kings kambo kanonzi Ndoga kana kuhondo ndaenda ndega kana kumaroro kana kurimuka diaspora ndakaenda ndega. A brand new release. Album irori ndo pane kazunguza vamisha yakawanda nekuti vanhu vanokafarira kamboka shontimba anzi kana munhu anetsa batai munhu vakari kuwanika pakubva paalbum syllabus Suleiman Chimbeto ndati ndimbotora zvangu kanaka kanonzi Ndoga kana kutorwa ndinogorwa kutorwa ndiri ndega ndosiya chiwitsi chemoyo wosara pamwe chete nemhuri. Let's put Zim Music on the map. Let's support our Zim Music. Let's support our Zimbabwe music industry. Zivisa sipo tifambe pamwe chete. Hey, nasi obeto kasi na orchestra Mafarochete Fulani mkubwa sisi ya Togo W1.E mina nakulemba sante nisome kaya. Haha. A brand new release. Kupinda kwanaita paalbum kufamba naje kubva kune chikomana Alberto Gazi orchestra mawambo azvo kamba kanonzi Peace of Mind. Madzimai edu aya paanosangana isusu varume tisipo anzi zvatinogona nezvatisingagona zvinobuda chete. Chengeta mukadzi chengeta kambo kari kukurudzira ana dhedhi mese kuti izochengetai madzimai ave nepeace of mind. Ifamba nengoma kachangoburwa kari kupiza. Vanongoda kudiwa chete vanhu ava nyangwe zvakaoma kudaro.
Aizi mari yekuita kuti mukadzi afare kana kuti aizi mota inoita kuti mukadzi afare, anongodiwa chete, kuda kudiwa chete. Ime madzimai acho izobvumawo kudikanwa kudikikwa. Ine mamwe madzimai anoita kunge asingadiwe iwo achidiwa nemaitiro avo. Ko vakomana kumboti maubhamu zvinandare nemagitare. Brand new release. Brand new releases. Mafaro on Visions FM. Akozi kugara mumba ine 25 bedrooms kana kugara muporodhero kufudze umombe nemudzimai wake vanotomboshaya kana sipo yekugezesa, asi mukadzi anoti andiende nekuti anozoti murume wake anomuda. Ane mari chaiye anogona kukutadzisa, pasina rudo mari iripo jawi. Madzidhedhi rudo chete kasoftex. Mafaro, broadcasting from DC Studios on Visions FM. Kwanza unoda kuita uchisandura pamenyo apo hazikudyira mumba. Anofara mudzimai anofara. Sadza nemazondo, sadza nemadora, sadza nezhwa, sadza nemuriwo rugare nedovi, sadza nederere mumwe muzi.
Ekonongodyisa mudzimai muri womwe chete 7 days a week. Mafaro, broadcasting from DC Studios on Visions FM. A brand new release. Ndiyo vakomana kumbotipa zinana nemagitara vari kufamba vakatungamirwa namukoma Albert Gadze. Vakomana orchestra mavambo azvo kubva pamitsvaitsva inonzi kufamba munashi. Yanzi ukazoita round of weekend nekaburuvozi nekabacon pasaidi nekabinzi nekatosti kacho kabuda shaini kamba kari kubuda pamitsvaitsva changoburwa. Let's put Zim Music on the map. Totenga maoji chete. Vakomana veorchestra mavambo vazo kamba kanonzi peace of mind. Mudzimai anoda peace of mind mumba. Kufadza mwana weZimbabwe. Thank you very much Visions FM. Tinoda nemi chirongwa mukunzira Mafarochete Promotions. Huchi Pasina Nyuchi ulojosingana nyoze. Ita sekudiniko zangu. Dzasipo album yakatokura 6 tracks ikuwanika pa original chete pa OG. A brand new release. Toti Paul ikunorira mapene tasvika kwa pakatsukunya pori tobva tasvika Suswe kwa Magoza. Ndikutaura vakomana vanobuda pamutogo paTokyo. Vakomana veorchestra ndorojena pavo pamuchenjedzo vane mukomana Howard Watenzi Pinjizi ikubuda pavo pamitsvaitsva inonzi chenjedzo yakaburwa gore rakupera zvakaite brand new rikubhiza kambo kanonzi makandigonera. Tenda Mwari wako wagonera wakakuchengeta mugore rese. A brand new release.
releases. Brand new releases. With Mafaro on Visions FM. Wese kwa mtoko munora kufarira mchinda uyu aipeta album under his belt isa mutoko ngoma yemabuja
munoda kuziva kuti chirongwa chine chatibuda muZimbabwe takatenderedzwa nefenzi kukuigirai malatest releases dzichangoburwa dziri kupizza. Chenjedzo latest album kubva kuna mukoma Howard Pinjis Watenzi, ndisa mutoko wanobva kunorira bapfene anzi toti pori pasuswe pakotwa tobva tapinda kutete border post kunyamapanda uko takupinda Mozambique ine chikwata cha orchestra ndoro chena kamba kanonzi munoti makandigonera kutenda Mwari wakatizika wakazosika wabereki wedu dai panga pasina mai na baba wakazotibereka dai tanga tiri papi konhazi. Brand new release. inzwa kuradanura kurudunura kwengoma fedha ubhamanda is build unopa kutenda ndakangobatiswa zvangu zvikanzi stage work yaana samutoko ava vakapenga samutoko vanenge vakuita kunere pasi vachiita makedekere vakabata magitare mabhango kubva papa mitsvaitsva. Let's put Zim Music on the map. Let's support our own Zim talent artists. Zimbabwe ni talented artists. Vaka talenta, vane talenta. Let's be proud of our Zim industry music.
Industry inoda iwewe neinini ikutapirirwa tuitwa ngoma tatsvaga ma OG chete pachirongo apana patinokurudzirana kutsvaga ma OG chete. Let's say no to piracy. Piracy rauya muimbi rauiraya industry yeZimbabwe. Bata masoko. Brand new releases with Mafaro on Visions FM. Album changes rakatakura 6 tracks. And ndinongogara ndakataura handikwanisi kudzorowa dzese, but asi dzese dzakanaka. Ikarova 6 tracks dzakatedzana hazvizoita zvakanaka. Saka kuti unzwe dzese dziri 6 ikatsvaga ujira cho original racho. Mwari wakatigonera vaita kuti tinzwanane naze. Mavisual visionaries. Kufara zeri muri Zimbabwe makadiko muse Friday pachirungo Huchi Pasina Nyuchi ulusingela nyozi na Mafaro kuramba kujipa. Totenga we Mafarochete Promotions wakutidzira chirongwa. Tiri kufamba nechikomana hawadhu watenzi pinjizi. Ngoma ya mubuja anobva pamutoko pamakosa apo. Manitawo makadiko zenyu mwesa mutoko andiri kuita makedekede naye uyo. Anzi pole kunorira mapene. Koma tawo ukawati kunorira mapeni asukati pene vanobva vagona. Support our artists, let's support our local artists. Upcoming artists kubva paZimbabwe hawati pinjizi watenzi orchestra ndiro chena. Akanaka ubhambuka noda kuritsvaga. Let's say no to piracy. One tune after the other. A brand new release. Chikomana Douglas Chimbeta ari kupinda mudariro. Tapinda paubva yake Tsimba, ndatora kambo Tsimba title track. Kufamba nechikwata orchestra in the King's Central Committee. Dagi Chimbeta is the son ya Mkomala Chimbeta. Inayo
Ndikaende panda kubatisa zvakare kuti ndanga ndiri kutaura na Dr. Nero Ngoma Trison Chimbeto vanofamba neMaxis Brothers wari kufamba nemusambo wakasiyirwa nana Didi wavo wanga vari kundiudza kuti mukoma Mafaro, I'm ready to go into the studio for the 4th album. Saka garai makateya nzeve zvakare kuti mukoma Dr. Nero Chimbeto tinenge tane album yavo icha 40 zvakare kuteera yakabva kuburwa mazuva apfuura inonzi Nguva yaChimbeto. Apa tiri kufamba zedu neyoung brother Dagi Chimbeto, mabrothers, cousin brother, bese ndive musambo wakasiyiwa nana mukoma Simon namukoma Naison. Album Simba yakatakura 6 tracks. Mafaro, broadcasting from DC Studios on Visions FM. Handi nemsoro. Kwanzisa buku makaratsono inobaya
mukadzi wasapoko ndomudaine mukadzi wasapoko kwakanzina sapoko vhara zipa anzi muchaita sapokurezi vadonha mungoro yavo inonzi greyhound maiwe zvangu vakadonha vakapaikira muti anzi kuti waburutswe muti panga pasina radha muti wacho wakabva watotemwa sapoko vhara zipi mahwani vanoda kuziva nezvasapoko vhara zipi ukapinda payoutube wongotsvaga kuti vhara zipi iwe kaiwe ndizvo zvatinoita musi friday wega wega kuburikidza nemafarochete promotions kukunzirai mhanzi dziri kuburwa dziri kupiza kubva kune vakomana vachacho vari kupinda Zim Music Industry kozoitawo madhara arimo kagara arimo debut album vaone chikomana Daki Douglas Chimbedo album yakanzi Tsimba ine 6 tracks ndatora kambo title track Tsimba anzi sekuru ndoda kuteera mamakafamba namo akanziteera shiri yetsoro shiri yetsoro ichasiya yakuzvidza pane matsimba emhondoro ubva watangira ipapo fadza mwana wezimbabwe fadza munhu murume mukadzi idzokonzeresa pavisions fm idzotsvaga maoriginal chete lesei no to piracy Mafarochete Promotions ndozo vanonyanya kuti kurudzira kuti ngatiitei no to piracy titenge maoji chete ukatenga original muimbi wararama maband members ararama mhuri dzavo dzayararama Zim Industry yosumuka papazi ndedzeiko muground rebhora unotyorwa ndiruchiva nenungo ruchiva nungo kungopopota zvinofambidzana neuroyi usavenga mumwe wako tsvage album Tsimba kubva une chikomana Daki Chimbedo kupinda kwandaita paalbum Mafaro kwamuri. This is one of the very dangerous rekanditi dangerous yekuti progress yacho ari kuita so makwiriro acho ari kuita mukomana uyo aaze kutamba nawo. Album Mafaro wangu yane mazozo yakaburwa kubva kune vakomana extra valembe vari kufamba namukoma Romeo Gasa the pride of Chinoi bati mazana vari kukwenya zavo vari paAshton Park muHarare umo. Watora kamba kanzi wakandigumbura wakandidisappointa.
Mafaro, broadcasting from DC Studios on Visions FM. vakomana vokisira valembe extra valembe kwete orchestra extra valembe vana Romeo Gasa Mafaro kwamuri ndo zita ra album ine 6 tracks riri kuwanika album tofamba takadaro ndi mhuri ya Zimbabwe vaimba veZimbabwe chete Pride of Chinoi
mwezuwa ndinyorere tsamba iguta ripira uriro risingasvike nhare iro mwezuwa ndichaire foni iguta ripira uriro risingasvike nhare iro mwezuwa ndichaire foni kungave kurese kwauri ndiye wangu ndirangarireo kungave kureseko kwauri ndiye wangu ndirangarireo ndiyaiwe ndirangarireo ndirangarireo nepfungwa dzako iwewe uchitoseka kuti chirombe icho kuti chifuza icho ndositambisa front kwauri zvako ndiwa inini ndakaperera nepfungwa dzako iwewe uchitoseka kuti chirombe icho kuti chifuza icho ndochitambisa front yekutambisa na front inoitawo here iyoyo
kambo kari kubva kuna Romeo Gasa nevakomana veextra valembe. Mazuva anaya ari kusota akandibatisa akati simbi hombe mudhara iri kuuya. Akabuda album simbi hombe ndo yatingati the current one, asi pane iri kuuya kunzosa rowe amai unotanda bodzo. Anziyo isimbi inobhendesa dzimwe simbi. Akomana imi tingaita zvekuita seiko vari kutibata vese. Thank you very much. Thank you very much mukoma Romeo Gasa kubva paalbum yavo Mafaro kwamuri iri kuwanika yani mazuva yakaburwa. Release. Ndagwira kombi yangu kubvapo pana pakona pachino S3G ipinda kwadzana naika ndobva ndasufurira kwadzana extension ikusvika kwadzana extension ndiri kutsvaga obvious mutano Vosanjo ndovazana akuzviti Ovasanjo kwakabura pamicheche inonzi saizvozvo mukwazha ndatora kamba kanonzi Tsoro. Atembera kuita tsoro yako kaya ikapesana neyangu atimbodrowa chete yako inorohwa. A brand new release kubva paalbum saizvozvo mukwazha. Vakomana veSungano Express vakatungamirwa naobvious Ovasanjo Mutani. Brand new release. Pakarowa ngoma pakatemwa ngoma. Brand new releases with Mafaro on Visions FM.
nacho zizino kabro na fare saunoita iwe sandizo sandinoita tinowirana asi takasiyana saunoita iwe sandizo sandinoita tinowirana asi takasiyana uine uyanoita zake ini ndine zanguo uine uyanoita zake ini ndine zanguo mungaona ovira chapresa tichiita tika nditike tinowirana asi takasiyana mungaona ovira chapresa tichiita tika nditike tinowirana asi takasiyana mabulana chavanoita zavo ovindine zanguo mabulana chavanoita zavo ovindine zanguo tsoro dzako iwe ona ndedzako mashomu wangu ine ona ndeyangu tsoro dzako iwe ona ndedzako mashomu wangu ine ona ndeyangu tsoro dzako iwe ona ndedzako mashomu wangu ine ona ndeyangu tsoro dzako iwe ona ndedzako mashomu wangu ine ona ndeyangu marovera okuita tsoro dzako ndi dzako dzangu ndotamba ndega kuti dzikapesana yako inogona kurohwa kamba kanonzi tsoro kubva kuna mukomana nokubuda zvakari pakwadzana extension obvious ovhasa njomutani kubva paupa musaizvozvo mukwazha riri kuwanika riri paog chetchete. Let's put our Zim music on the map. Let's support our Zim Music Industry. Let's say no to piracy. There is no doubt this time around in the life of obvious Mutani. Nice on tempo. Album rakatakura 6 tracks unoda kuti kutsvage ri OG chairo nokuti ukatenga remudhoso rikupiswa murodhi unosvika kumba rotadza kurira mawaro wa dhora ukabata dhora paZimbabwe wakabata shagi une chibhanzi kwari kuti bata rese. Thank you very much muna Mafaro Huchi Pasina Nyuchi chirongo chamunziro neMafarochete Promotions kubva TZ Studios kuno kunyika yamabukadzi komana chando chiri kudonha zvakaipa mene kuti nhasi tonoenda kumabasa ugo kuita snow yakashata. Obet Mangani 10 years from the region of lower concentration to the region of higher concentration. Woo! kana munhu anetsa batai munhu vakomana vesungano express vakatungamirirwa namukoma office mutani paobama damba refu idzvaitsva parokodzi yakanzisa izvozvo mukwasha ndizvozvo mukwasha mbuya vakazotakura mukwasha vachifunga kuti vatakura muzukuru. Wachiroko mwanangu Paulos Portmouth.
Mugwasha mbuya uchibva wasorinzika mugwasha pamubhedha pavo. Usiku hwese vakarara nemugwasha. Jakaoma ikatozvomera nyaya yacho. Thank you very much Mukoma obvious mutane. Ikambo kangu kweku aiwa ya ndizvo kari kutevera kari kubva paubhamu kuti zityise Mukoma Joseph Garakara neMbama Express. Album ichaicha rakangoburwa gore rakupera. Pamunonzi kuti zityise ndatora kamba kanzi kose uchidaro. Kambama Mukoma Joseph Garakara mudauza kuti ndove kuti padya banana. Iwe Softex. Brand new releases. Mafaro on Visions FM.
Kuno nditsamwira seiko kana ndichikipenda kupazano ndakupa mazano nditsamwira seiko ngazano marairana wami kuti zichikisa album ichaibva una mukoma Joseph Garakara Mpama Express album kuti zichikisa rakatakura 6 tracks pane kanamba kanonzi I will always love you maiwe zvangu kune vanodanana zvavo ka unity akakaka amene kuti ndakapotsa sei nazi sirega ndikuvimbise kuti svondo rinouya kanenge karipo album itoedzwa kuti zichise mukoma Joseph Garakara vanobuda pamhondoro pakadiko pamhondoro apo pamubaira Mondoro growth point kumondoro ndo kwaienda mabhazi kwanyamweda naika wakovana ivi dzihende mondoro ninyamweda bus service ndibatise kana yaita wrong ipapo famba nengoma dimba rakadonha chirongo Huchi Pasina Nyuchi na Mafaro kuramba kuchipa munzoro Mafarochete Promotions pa Visions FM muri yeZimbabwe tatandara zvakwana zvanazi tatanga patutangira chirongo pana 10 kusvika nenguva dzino 3 hours non-stop asi zvazvaita pana nyati vari ndibata vari paZimbabwe vanditi nyati vakanditi kana munhu anetsa batai munhu
saka nyati vanetsa kati mshamarari musaende musandiroverawo shontimba kubva padamba ra komasulomani chimbete aubva marakansila pazi joka chavakambo kangu kupedzisira mukati mezuva ranhazi mukoma joseph garakara mpama express kose uchidaro nemumwe wangu uri Zimbabwe tosangana zvakare next Friday Brighton zviri sei nyati zviri sei kwamuri kuZimbabwe ikokoko rova ndikumbira kati musamarari muzondirovera senyu shontimba mubva marova pazi ndiri kutsvaga chibhanzi weshontimba wakangotarisa zizo kuda kuzondibira mari yangu kambo kananzi shontimba kubva papo musila pazi sulu chimbedo ndarova ngoma ndarova pasi muri Zimbabwe. Thank you very much. The next presenter will be coming shortly. Rambai muripo tinodada nemi muramba muchiita spread the word about the station. Kana kune ariko zaka ari kunzwa kuti angangoda kuita mushamarari tinyorere admin@visionsfm.com. tinotamba kuseri kunoko kana zvaita zvaibva saka musatye zvenyu musatye. Isusu hatina kumboenda panhepe nyoro takuita zvatakuita izvi haimi ndakati mumwe musi ndichakuroverai zvangu show yangu yekupedzisa yandakatanga kuita haimi munobvara redhiyo dzenyudzi saka kana uriko zvako uchinzwa kuti unokwanisa hako kana kuti uri kuda kuita mushamarari tibate admin@visionsfm.com. manzi iripo jawi manzi usatye kana usina manzi tibate chete wewe. Zimbabwe, thank you very much. God bless you. Ndatenda hangu kune vari kushanda shanda zvakanaka, kune vari kufamba musnow moita careful, kune vari kubika sadza motibikirawo sadza nederere motidedzawo nematemba pasaidi. Ndarova ngoma mese manga makateerera zvenyu. Thank you very much. Huchi Pasina Nyuchi signing off. Mafaro DC Studios. Ndatenda zvangu muri Zimbabwe.
Grown talent.